Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashy. Inini ndiri mukadzi akaroorwa uye zvekare ndine vana vangu. Kubva ndiroorwe tainge tiri happy family inini nemurume wangu. Mukuwana nemukushaya Zvese izvi taisazvitarisa inini nemurume wangu. Pamwe taikwanisa kutorara nenzara asi vekunze hapana kana aimboziva taingodanana chete. Bamunini vaiuya nguva zhinji asi vaisafara kuona inini nemurume wangu tigere zvedu tichifara. Ndakanga ndatovawo nevana vangu two and there were two girls chete. Asi pese pavaiuya kumba vaitoona kuti vatosiya vapa murume wangu pressure yekuti sei ndisina kumbobvira ndamuitirawo mwana mukomana because mwana mukomana according kuna bamunini ndiye anoita kuti mhuri inge ichienderera mberi asi murume wangu ainge asina kana basa nazvo kusvika mukufa Akabva atanga kurwara mbijana mbijana necancer nekubva azoshaya nekuda kwekuti tainge tisinawo mari yacho yekuti tinge tichienda kuchipatara ende zvekare patakamboenda naye kuchipatara kwainge kuchidiwa mari dzainge dzakawandisa kuti ange achirapiwa ndozvakazokonzeresa kuti murume wangu ange achikasika kufa. Kubva zvakazoshaya murume wangu ndopakazotanga kutaurwa nyaya yekuti inini ndaifanira kuti ndinge ndichigarwa nhaka ndaisafanira kuzoroorwa kumwe zvekare kunze kwekuti ndinge ndichingoramba ndiri mumusha umu. Vekurambira painge pasina sezvo vabereki vainge vakashaya ndainge ndangosara zvangu ndiri nherera. Ndakabva ndaenda kumusha sezvo ndiko kwavainge vachigara. Ndakati ndava kumusha ikoko ndakazoita mazuva ivo bamunini vasina kana kumbogara vandishanyira mumba umo mavainge vakandiudza kuti ndimo matinenge tichirara. Vakazouya umwe musi ndokubva vandibvunza kuti nhai amaiguru ko muri kufungei nekuda kwenhau yedu iyi yekuti ndakakutorai kuti munge muri mudzimai wangu. Ivo vakabva vati, Inini ndine mutemo wemuno wandinoda kuti unge uchiteedzwa pamwe nekuitwa mazuva ose. Ndakabva ndanzi macho matinorara munofanira kutsvairwa mazuva matatu pasvondo ende vakabva vandiudza kuti imba iyoyo yavanenge vazondisarudzira kuti inini navo tinge tichizorara mairi Hanzi ndinongoitsvaira musi weMuvhuro, musi weChitatu nemusi weFriday. Vakabva vati mamwe mazuva handifanire kuti ndinge ndichitsvaira mumba imomo. Zvekare vakabva vanditi kana ndapedza kutsvaira handifanire kuti ndinge ndichisiya marara mumba umu. Ndinofanira kumeka shuwa kuti marara iwawo ndamahorera ose ende handifanire kuzoita zvekutsvairira marara panze. Ndinofanira kushandisa chingava chiri chidustpan kana kuti kana pasina dustpan ndinofanira kuti ndinge ndichitsvaka chimwe chinhu chekuti ndinge ndichihorera marara iwawo. Asi zvese izvi ndinofanira kuzviita ndiri mumba imomo ndiri kure nedoor. Saka mukutsvaira kwandinenge ndichiita ndekwekuti ndinotanga ndatsvaira kudoor ndobva ndaunza marara acho pakati peimba ndobva ndazotanga kutsvaira kumwe kumasides kwemba then ndobva ndazounganidza marara iwawo pakati pemba ndobva ndatanga kuorera marara iwawo ndichiisa either mune kaplastic bag kana kuti pamwe ndobva ndazoenda ndonorasa kugomba. Vakabva vanditi mutsvairo uyo wandinenge ndatsvaira nawo haufanire kuti unge uchizobuda muimba imomo zuva iro randinenge ndautsvairisa nawo mumba imomo. Mukoma zvinhu zvacho zvandakaudzwa zvainge zvakawandisa. Semunhu ainge angoriwo padesperate ndainge ndichingoti zvese zvandaiudzwa ndaingoti hongu ndichaita sezvamareva. Ko ndaigoenda kupi nekuda kwekuti ndainge ndiri nherera. Vakabva vapamidzira vakati uyezve inini ndaisafanira kuti paya pandinenge ndava kuwacha hembe kana kuti vana vachiwacha hembe hanzi vana havafanire kuti vange vachiwacha hembe dzavo bamunini dzinofanira kuti dzinge dzichingowachwa neni chete. Ende kana ndava kuwacha hembe dzavo handifanire kuti ndinge ndichidzisanganisa nedzimwe hembe. Ndinofanira kutanga ndawacha hembe dzavo then vana vozowacha hembe dzimwe nemvura iyo inenge yashandiswa pakuwachiwa kwehembe dzavo ivo bamunini. Pachikafu vakabva vandiudza kuti kana mobika ndokusaka mazuva ose awa tisati tagara pasi ndokusaka manga muchindiona ndichienda kunodya chikafu kumashops nekuda kwekuti handifanire kuti ndinge ndichidya chikafu chinobikwa mubhodho rimwe nechikafu chinozodyiwa nevamwe. Zvinhu izvi ivo bamunini vanga vasina kuzotanga kuzviita pandainge ndaenda kumusha asi zvinhu zvandakangoonawo zvichingoitika mumusha imomo. Kunyangwe murume wangu paainge achiri mupenyu aitoti kana bamunini vatishanyira kudhorobha zvinhu zvaairamba achingondirangaridza kuti unofanira kuti unge uchizoisa kapoto kabamunini pasaidhi. Kana kuri kumariro bamunini vaisatodya zvachose saka vakabva vatsinhidzira vakati ivo havafanire kuti vange vachidya chikafu chinobikwa mubhodho rimwe nechika mubhodho rimwe iro rinenge riine chikafu chinenge chichida kuzopakurirwa vamwe vangava vari vana kana kuti inini. Zvekare kana ndichivabikira handifanire kuti ndinge ndichizoisa munyu mungava muri munyama kana kuti mumavheji. Vakati zvinhu zvavanodya zvinofanira kunge zvisina salt. Ndakamboitawo mistake yekuti chikafu chandainge ndabika ndicho chandainge ndavapakurira ndikabva ndavapa asi handizivi kuti vakazviziva sei ndokubva vapopota ndokubva vatanga kuzvibikira. Nguva zhinji vainge vava kungozvibikira vasinei nekuti vanenge vadzoka kumba nguvai vaingozvibikira vega. Panhau yekubika ivo bamunini ndopavakazotanga kundisimudzira ruoko ndokubva vatanga kundirova. Ipapo ndainge ndiine pamuviri ende kundirova kwacho kwavakandiita ndakazongoona kuti mimba iya yandainge ndakatakura yainge yatobva nekuda kwekuti ivo vainge vati why wakambondipakurira chikafu inini ndakakuudza kuti haufanire kuti unge uchindipakurira chikafu chinenge chabva mubhodho umo mamunenge muchifanira kuzozvipakurirawo ende kundirova kwacho kwavakaita Vainge vasingambotarisi kana kufunga kuti vari kurova munhu akazvitakura. Ndakamboramba ndakashingirira ndichingozviudza kuti saka ndikabva pano ndingazoenda kupi apa vana vangu vainge vachingokura. Then takazoti neumwe musi tainge takatogara inini nevana vangu saka zvaiitika ndezvekuti ivo bamunini ava vaiwanzokuuya kumba most of the times na 12 dzeusiku saka inini nevana tainge takatogara zvedu mukitchen tichingotandara nekudziya moto. Ndakabva ndaona rimwe zizi. Zizi iri rakangokaruka ratomira pamukova wekitchen umo mandainge ndigere nevana vangu. Takabva tatanga kuridza mhere paya zizi riya ndokubva rangobuda richitiza. Kubva zvandakaona zizi iri rainge risiri zizi riya ratakakura tichingoona but rainge riri zizi rainge rakaita hombe kuita kunge kamunhu kadiki but iro rainge riri zizi. Ndakabva ndatanga kutyira vana vangu kuti neizvo zvandainge ndaona apa tainge tichigara nguva zhinji tiri tega nekuda kwekuti bamunini nguva zhinji vainge vari uko kwavainge vachiti vanenge vachitsvaka mari. Ndakambozama kushinga mukoma Nashy nekuti ndainge ndichingozviudza kuti ndo marriage yacho ko ndikagoita sei plus kwekuti ndinge ndichienda nevana vangu ndainge ndisina. Umwe musi ndakazoti ndarara ndakasoka hembe dzabamunini nekuti mabasa avo avaiita hembe dzavo dzaikwanisa kudzoka dzakazara magrease ende vainyanya kushanda vakapfeka majean saka jean kuti unge uchizoriwacha apa rakazara magrease zvinenge zvichiti netsei saka pavakadzoka kumba ndakabva ndati regai ndiite zvekusoka hembe dzavo then mangwana makuseni ndobva ndamuka ndobva ndatanga kudziwacha but ndakati ndichinotarisa mubhaketi muya mandainge ndarara ndakasoka majean ndokubva ndaona kuti mainge musisina kana hembe Ipapo mukoma Nashy ndoo pandakabva ndangozviudza kuti zvepano handichazvikwanisi. Ndakabva ndangotora vana vangu. Mukoma Nashy takangotanga kufamba ndisingazivi kuti vana ava ndainge ndichinanga navo kupi. But mukunofamba pane pamwe pamusha Asi tainge tatobuda kuvillage uko kwandainge ndakaenda kunogara nabamunini ndokubva taenda pane pamwe pamusha apo ndainge ndichingodawo kungokumbira pekuvata nekuda kwekuti zuva rainge ratorereka ndichiti kana tikangowanawo pekurara then mangwana makuseni tobva tazosimudzira inini nevana vangu tichiona kuti Hupenyu hungazotiendesa kupi? Ndakati ndichirondedzera nyaya yangu apo pamusha patainge takumbira kuti tiwanewo pekuvata ndopavakazondiudza kuti vaivawo nehama yavo iyo yainge ichida kuchengeterwa musha. Takazoti mangwana acho makuseni ndokubva vazofonera hama yavo ikabva yazotumidzira driver nemotikari ndikabva ndatanga kunogara kuya nevana vangu asi pamusha ipapo ndainge ndisiri ini ndega Paivawo neumwe murume aigara zvekare pamusha ipapo nemhuri yake. Tainge tava kubatsirana navo kuti tinge tichichengeta musha wevanhu vaya. Ndakati ndati shandei shandei ndichiitawo maricho mukoma Nashy ndopandakazounganidza mari ndikabva ndazoyambukawo border ndokubva ndauya kuno kuSouth Africa. Nanhasi mukoma ndokwandiri kushanda zvangu ndichiitawo basa restay in. Vana vangu vachigere kumusha kwevanhu vaya uko kwandakazowanawo basa rekuti ndinge ndichivachengetera musha wavo. Dzimwe nguva kana ndikatanga kufunga neexperience iyi yandakapindana nayo ndinongoti dai vabereki vangu vachiri vapenyu zvimwe kuda ndingadai ndisina kusangana nezvose izvi zvandakasangana nazvo. Dambudziko ravapo now nderekuti Ndinogara ndichingorota murume wangu. Ndanga ndichikumbirawo kuti mundibvunzirewo kune vedare kuti izvi zvinopota zvichiitika kwandiri zvinhu zviri normal here zvekuti ungoramba uchingorota mufi kumashure uko like pandakagadzwa nhaka chakazoita kuti ndinge ndichibvuma kugadzwa nhaka inhau yekuti Pane chivanhu chavainge vakandivimbisa icho chavakati chinofanira kuti chinge chichizoitwa pandiri. Hanzi inini nemweya wemurume wangu tainge tichifanira kuti tinge tichizoganhurwa. Asi zvinhu izvozvo hazvina kuzoitwa. Kunyange pandainge ndichigere nabamunini vaingondiudza kuti tichazozviita tichazozviita. Mkoma kana uri nherera unokwanisa kungoitiswa yese yese nekuti pavakazodzikisa coffin remurume wangu pane umwe muzukuru akabva azotora tambo ndokubva auya akandisunga netambo iya muchiuno. Tambo iyoyo yainge yakati rebei ndokubva yanoiswa mugomba umo muguva mainge muine coffin remurume wangu. Hama dzemurume wangu dzikabva dzati chifambai amai makafuratira guva remurume wenyu. Chakandishaisa simba rekuti ndinge ndichiita nharo nezvose izvo zvandainge ndichiitwa nevazukuru vemurume wangu inhau yekuti murume wangu achizosvika mukunofa ainge anyanya kurwara. Munoziva kuti ukanyanya kupepa murwere dzimwe nguva pfungwa dzako dzinozogumisidzira dzava nowhere. Ndozvakazoitika pakazoshaika murume wangu. Mumoyo mangu nemupfungwa ndainge ndichingozviudza kuti murume wangu haasati afa achiri mupenyu nekuda kwekutambudzika neurwere hwekensa hwainge hwaitika paari. Saka ndakangosiya vazukuru vachiita zvose zvavainge vachiita pandiri. Saka vakati vandisungirira tambo iyo yavakandisungirira muchiuno mangu ndokubva vati gogo chifambai makafuratira apo pane guva rasekuru ndokubva ndatanga kufamba kusvika tambo iya yabuda mugomba. Vamwe vazukuru ndopavakazouya Vakabva vasunungura tambo iya, asi tambo iyoyo vakabva vaikandira zvekare pamusoro pekofini remurume wangu ndokuzotanga kufushira guva remurume wangu. Please mukoma ndibvunzireiwo kuti pachivanhu zvinhu izvi zvandakaitiswa zvinoitirwei because ivo takazoti tagara dare semhuri vakabva vati ndinofanira kuti ndinge ndichizokamurwa pamweya uyo wemurume wangu ainge abva mukushaika asi vakati ivo vanokwanisa kungondikamura kana kuri kunzi ndabvuma kuzogarwa nhaka. Ndakati ndabvuma kugarwa nhaka hapana kana akazomboda kunzwa ndichitaura nyaya iyoyo yekuti ndinofanira kukamurwa kusvika ndazotiza nevana vangu. Pari zvino ndiriko kuno kuJoni asi dambudziko ndiro romukoma Nashe rekuti kana ndikangopfimbwa nemurume pangava pari paWhatsApp kana kuti in real life ndinobva ndatanga kurota murume wangu ende kana akangogara auya kuhope kwangu munhu uya anokwanisa kungomuka ava kutokutuka paWhatsApp. Ndinoti kana ndikarota murume wangu achiuya kuhope kwangu mangwana makuseni ndinokwanisa kuzotomuka paWhatsApp pane mazimudhadhadha emamessages munhu achikuudza kuti haachakwanise kuti ange achienderera mberi nekudanana newe. Zvinhu izvi zvatoitika pavarume I think vanosvika 4 varume vakasiyana siyana vakangondipfimba mangwana acho makuseni vachitomuka vachitaura kuti havakwanise kuenderera mberi nekuti tinge tichipinda murelationship. Ndiri munhu wekuti ndinongotorwa ndichiendeswa kumasleep over asi zverudo zverudo zvatondiramba mukoma Nashy. Ndonyaya yangu. Pandiri kuda kunyanya kuziva ndepekuti izvo zvandakaitiswa zviriko here kuchivanhu chedu sevanhu vatema kana kuti pane zvimwe zvinhu zvandakatoitiswa zvisina kunaka zvekuti Unosungirirwa tambo nevazukuru. Tambo iya inenge yakareba ichinopinda mugomba umo munenge muine coffin remurume wako. Wobva wanzi tanga kufamba wakafuratira kusvika tambo iyoyo yabuda muguva. Vazukuru vobva vauya vobva vasunungura tambo iyoyo vobva vanoikanda muguva. Vanhu vobva vatanga kufushira coffin remurume wako zvekare netambo iyoyo. Please kana mukazopostawo ndinokumbirawo kuti munge muchizondizivisawo kana paine vanenge vachida kubvunza zvimwe aiwa munondiudza zvenyu ndichange ndichikupindurai. Ei vedare ndo message yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu Zvakangooma hazvo. Kune vanozivawo culture yedu zvinhu izvo zvakaitwa vahanzvadzi vedu zviriko here? Ende kana zviriko zvinenge zvichiitirwei? Please ngatitaurei navo mucomment section. Vedare ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.